Hey, timu rekuzimba mwira se nhasi tikumborova chigame chicall of duty nchi warzone ndingotesta setup yezvinhu zvandatenga ndikutesta kamera ndikutesta angle ndikutesta malights handingotesta zvese muzero anodzotaura but ndakapfeka hoodie because ilockdown saka handira kugerwa bvudzi rangu ona zvarakaita handira kugerwa saka zvinhari kuti ndichitopfeka zvangu chihudi because kana ndisina kugerwa kudai ha hazvibude bvo saka rega ndisaweste nguva yakawanda rega tijambire mukati tiro chikoro bhuti chinochi rega ndidzikiseka screen aka kaite kadiki alright yeah, I think yeah, saizi iri bvo rega tigadzire loadout yepfuti yatoda kushandisa saka since tokuziva kuti kuzimbabwe muri vanhu muri vanhu vanofarira maak47 tereke saka rega nichinje loadout ndisa ak47 because munofarira ak tokuziva kuti ak kuzimba ndo yenyu ma ndo pfuta majaira ndo pfuta masoja yenyu ka saka rega tichinje tisa ak ak iri papa ak47 iri pama assault rifles handiti saka todzika togadzira ak47 Okay, saka rega tiise tuma attachments tingoisa maybe mascope chichi saka rega ndiise ndakasasilensa manje hamuzonatsonzwa sound hamudatsonzwa AK rega ndisaise silence kuti munatsonzwa sound iri crisp isina silence rega ndingasa flash guard toisa chi optic toisa scope tongoisa kari simple maybe aka ka red dot kari simple isa nyaya kuwanda wanda zvinhu i rega tichinje clip rega tisiye clip riripo iroro ragara riripo iroro 30 toisa chifuti rega tiise rega ndingaisa ka grip kari pasi apa toisa chifuti tingade laser ave rega tiise laser tikasa laser tinda tobo ora pa secondary apa toisa chiya rega tiise ka pistol ka Glock 19 tuka customize of foot tukaisa maybe laser toisa chifuti laser toisa ka optic toisa chifuti toisa silence tukaisa mabara 26 mabara Alright, now tukaisa chii? Tukaisa silencer. Machi silencer chinenge chisini chemota chichi. Oh, you can. Alright, Oh, there's some attachments akawandisa. Alright, zvakwana. Now tukaisa chii futi? Panapa rega tichinje tisa chii Alright. Katiye tinotamba game ndikunyanya kutaurisa stereki handi tinotamba game rega tiende pakanzi shoot the sheep apa rega timbonotsemura tsemura tsemura vanhu oh ndikutokanganwa ndikufanisa maheadphones maherifoni angu akafa saka akadambuka ndakamagarira vachikoka saka ndakasa chitepe panapa because akachikoka ndakamagarira but anyway rega ndise maherifoni ndodzosera hudi because bvudzi rangu rakanyanya I think as make a sense rega ndingotamba ndisina hudi ndakanwa pati pegame ndizvandakavenga manje loadout yedu AK yeye iri papi Vai ligar AK47. Deixa eu dar essa vibe AK47. I think he. Aí, o Aizirio. Oh, Irava. Alright, andei mais. Eu quero que eu me repacate. Vamos embora, pico uma bastarda. Tudo no furavan. Ndarwa kumusana ne sniper
Androsema, ano wrong son. Aga time mira paka kona. Mount. Flash out. Eh, panamuni baba, ndam tosho. Ii, anga paru pacho. Anyway, you warm up, you know, I'm suffer and gonna get me. Ndingorwa warm up, sanichikire. Imba. Sanichikire, sanichikire mi. Sanich kiri. Ada mabara. Niwa. Enemy at the forklift. Forklift. HQ contested. Ah. Perimeter breach. Defend the HQ. Get ready to move out. Next HQ up in 10. Get ready. They're not going to go my enemy. Kumzinda. And I leg of a little bit. Flash out! Kuna wanu. Friendly UAV overhead. Ah, so I got to wonder that. HQ is green, get a move on. Securing the HQ. Reloading. Enemy in the back alley. Manyi na kwenda kupi. Manyi na nini, nukuraya. Mungu wangu, dalaro msnai, dalaro mpure baba. Iwa. Kasa ni jairi le man. Changing max. Katua sentry bomba. Wait. Explorer 2-0, good copy. Cluster strike away. Enemy on the HQ, get over there. Flash out. Ah, that's too sore. That's too sore. Ah, I'm not sure, but I can't too sore. I can't too sore in a flashbang. Ah, I don't want that. Next HQ up in here. I was at the gym. Heeeeee! The Zangana, but do. New location ID. Ah, what a jerra, man. Ha,
don't want to show on a flash. The other being a flash, you don't show on my. She and Roa. You know, this sniper gun, what's in your foot? It was 30 seconds. I'm not sure. I put a berry jam. HQ contested. Flash out. Securing the HQ. Ah, the winner. Anyways, video ndopara pera panapa because ndungo tester anyway. Kana ndichazonasa upload my video ari ball. But ndungo tester. After that, ndichazonasa upload my video kawani. Chanasa upload my video kawani. First of all, ndungo tester jira. Mungu nizwa ma comment the video reset. Kana pa zvinoda adjust anyway. Ndokubata time.